Whatever we talk, when them talk, but it's alright. La papa them, man a vampire like Twilight. Man a president, but me never been on formal. Them smell like mango. Me pepper tropical, talk about money. Them not have no income. Now we buy February, them commit and nip some. We there, step in the way kick off. On alliance, step in the way kick off. Kudanti dongwene masala jitarisa motikari yangu ine matigadi. Ndosaka vakazo nditipati nefuti ndiri hati fanika jefwati. Kanoga ndiwona ndina njonda. Mufunge ngoma ndinege ndichingoponda. Usansaize ndakawonda ndizinyama yemkuyu kusiyanda runda saka. Oyo freestyle uchita noise. Neka ndimbokuza ndokura voice. Nekuti ini ndirichi Royce. Uri tractor iri kutera ine noise. Chimmonterera munzwe njodakadzi. Kumwana uyu mufunge ndiri mtatsi. Chikuona WhatsApp. Saita mafons. Ari kungodi zera kundorula dance. Mufesi wangu unofa zvekuisa turasta kuno ndino kugofa. Ndine chipawa kunge gafa sofa lafa. Sababa chichafa ndikati Holland. Inzwa ndikabata maiki. Ndoita kurichofa fanike paiki. Nekuti tarisa comment kumalaiki. Ndoita nekuti nekutisha pai unokuvara wantetera kwai unokuvara ndinipa vamhure mtabhera woi fururumbwiya sorove mkofera kwai ndini ndakaita mukadzi msoverako apa msoro ndakopfeka mkofiya vandituka bratfuruda ndiona ngebhinya navo zvakauma inde mfunge zvakatinya nekurema munyata kutilasa maswinya andirwadze nekusagona kwenyu dikite kutobuda hoga kugadzira munyu aimimanim endaiguma kwenyu zviri zvengoma ndinotoda madzibaba enyu munouya kuno kufuti mune rasta sanokuna menjira fanike pasta tarisa masuru fanike masa blasta ndosienda ka plasta fanike ndavakwina ndiri etunge electricity zvedu zvakavatana seunited kana tichikanda tenge tiri but ari kukunguruka senge yamwa zetende ari kuchururuka seta ndiri chijuta chimtengesi ndiri ziwufa ende robsadeti tochinjaka yeah topinda herere yeah man I want to them, I want to them, there. I want to them, I want to them, there. John Dakazi there. I want to them. Chistova shunguru tanaika. Chipta semombe va futanaika. Kuna semvura tova nyutsa naika. Shopo wasinda pakutsa naika. Hede uyu anokurevera naika. Pata yasiyana ne black level naika. Anokona nasinga kona sko naika. Masai saltambo neko mafanike saika. Aitoda asimauto aitoda kina marina kugaya ngoma kunge chigayo akazoramba kudzika murumo yekufiyo samanyanga kuputsika mungomo wangu sorry one take adita kutema take undertaker makagona nangwambi muri machef mauto ndikamuona ndinoda kumuseka fantan godfather finteu naiti maker ndiri Jim Carrey mfana uyu kuno ndita ikono onai ndakutombisa mazino ndinacho ndakadzi yauyana utano nekuti ndineka speedometer kangwari vicious fanika bloti apa ndichimba mapao chivatuna kuti pariti muhandispo ndine fort power pakurodonora maflow ndogona kuimba ndakamuzembera terera kana uchitini ndinotonyepera perera watarira wosekerera wanyepera pandinosvika yomagen saka zvatozi 80 akabata magazi tarisa pamangoma kandine mapazi angazi kundivazi tarisa majazi ndoita kudzifugidza fanike chuzi ngoma vangu vane Chicago busi mustudio muno mune marusi nekuti ndauna watobva kurutswa pa usina bhutsu ngoma vane black vane hembe yeplatinum FM apa ndiri kutorira pa FM ona ngoma dzako dzitori dzimu chivoice pazumu andina kubva kurutsi ingadabvara retesem semangoma mfunge ndinokunda mesem basi ndinotoda rese nekuti ndine pawa chiziva mese ndikati ndinenge ndakatokubatawo musoro asi mambo uya kuno mambo mwadoro tarisa vana vechikoro kuno kundoisa kugoisa muforo no pre somebody me is a king like Gusuman with the key we no have stress car we no increase PP underwater kaya act like submarine what a fresh kelekabe slake bait on general and competence start they deal me always easy comment and this kill me stop but just when the fussy go pay the bill wadzigama mira kuimba patwa marasta toziya kama kabatwa satoita kunoku kamuchanatwa matotwa dosiya futi saka ndikati jonda kadziona ndiri pacheya chero vakandidisa I don't care mira ndimudzefeya toza ndoitawo tambadeyapesava saka rega tingotora ka break
tongotora kabreak kedu kadikidiki kana kutoramba tichienda break here hai wandaine kabreak boys 2 Follow us on our minutes social media platforms, Platinum FM, Instagram, Facebook, X at Platinum FM, ZW, or listen live, www.platinumfm.co.zw.